zvachamisa hazvisi zvega hazvisi zvega hazvisi zvekuti unoita go against him zviya zvekuti kana kuti ndakuweka against iye nyange iwe uchiona kuti apa aita mistake you won't come out uchitaurira vanhu izvozvo vari kuti unopenga here ndiye munhu watakatarisira ndo nyaya imwe yanga achida kuzoti tizobvunza zveda inoti tiri kutaura nyaya yabiti but yo nyaya yangobuda rega tingoitaura nezvayo advocate Nelson Chamisa kuri kunzi kutaura kwevanhu kana kutaura kweimwe mhando vanogona kuti munhu akaita sei akaromba. Why ndiri kudaro ndekuti one that guy anodiwa nevanhu zvisina kana secret. Ndakaona ndina vamwe gogo wangu inini vaisupporta ZANU mukati hauna chawaitaura chekushora mugabe chawaitaura nawo. But recently ndakanzwa kutaura nezvemukomana ndikatoseka ndikati gogo zviriko here zvinhu zvakadai so saka pane zvimwe zvinhu zvekuti anogona ngokuudza kuti takamirira zvakati kana kuti takati zvakati uri kuona pamwe pacho tozoona kuti panapa tabhaizwa panapa mukuru anenge ari kunyeba but people will still follow what's the secret behind mfesu yawo chinoita kuti adiwe nevanhu kusvika palevel iroro. Zvachamisa zvina mwari mukati haisi energy iri yega haisi energy inoattracta nyangwe yekung'anga chaiyo haukwanisi kuattracta vanhu zvakadaro nekuti kai kung'anga inoattracta unoziva kuti when you want to treat you can't treat a demon but what it means is that you can only treat a person who is possessed by a demon. But demon chairo iro haukwanisi kuritreat haukwanisi exorcise because he demon ndi Satan ndiye original akatadzikwa naMwari saka zvaanoita anokanda mweya kune vanhu vakaningirikira. Zvandiri kutaura ndezvekuti Chamisa no matter kuti une mushonga wakaita sei hauende kwaari. Chamisa no matter kuti une because tinomboita maarguments kana tiri kumusangano tinotombotukana zviya zvekuti because isati senge inini I'm the one aimira ukapa vanhu vaunoziya kana aive chairman wemunomu kutriple C anonzi Chamburuka usina kumbomuudza zita rangu ukamupa voice irori anokuudzawo ndiani ari kutaura. On the other hand pane mumwe munhu akandisira message ane UK number ndatofunga izvozvo zvikanzi there's this guy wawanga uchitaura naye painterview I just wanted to confirm kuti I work closely naye and ndotoziya zita rake by the mention I think I will get a screenshot ndoriisa apa then unoisa pamacomments vanhu vainditi ndiwezanuka ndoisa apo zvikanzi munhu iye ari kutaura chokwadi ndikatomuti thank you for confirming kuti ndo zviri kuitika. Saka zvese zviri kuitika zviya Chamisa ane ningirikini ende mukomana wawo yaka ane brain unoona kuti Chamisa hatina kutanga umuona iye zvino takatanga kumuona achiri student kupoli ndosaka akazodedzwa nana Matongo nana Mudlongwa vaive ningirikini kuMDC mafounding fathers eMDC ndopa akainvitwa pakalonjwa MDC chaipo akataura Chamisa ari mupana ende zvaakataura zvacho vanhu vakamira kuti zii mugaba akataura kuti mupana uyu quite Nelson Chamisa Kotilen Mojongwe ndo vanhu vakatanga kuonekwa maleadership qualities avo kubva pekutanga saka hazvina kutanga nhasi plus iye besides that ane power rimwe riye I don't think even him kana iye I don't think he realize kuti ane power rakaita sei Chamisa and it's something that can be explained ani simba rake but zvandongokwanisa kutaura ndezvekuti Chamisa ndezvaMwari indinowanzobhelievha zvangu zvematraditions edu and stuff like that ndotoridza mbira kana ana mukanya varipo tinotoita sei tichididididi nevakomana vari munomu but pana Chamisa ndinobvuma kuti anobatanidza vanhu vanobhelievha zvetradition anobatanidza vanhu
vanobhilivha zveChristianity, anobatanidza vanhu vanobvumira vanobhilivha zvechiIslam. Saka hakusi kuti iye ndiye anoti uyai kuno, isi tinoenda kwaari. Chamisa akangomira nhasi akati mustadium mune rally, nyange akasauya unoona makazara, vamwe vanhu vanotozotandaniswa nerally. ZANU-PF is well aware of that. Handiona. Saka Zvachamisa semubvunzo wamabvunza ndingangoti ndezvaMwari. Right, aiwa ipapo pajeka ipapo noti zvaindinetsa baba kuti what's so special about this guy, zvekuti vanhu vese vanotera baba, even kuri kunzi kuBlue Movement anenge asipo but kunenge kwakazara vanhu vachingoenda vachinoteerera chete. Vanoenda vachiteerera. Ende Chamisa haasi munhu, kana ukanyatsoita conversation naye kana uchimuziya, haasi munhu wekuti iye zvaari kuda kutaura anoswera achivanza kana kuti otaura zvimwe zvaanenge achitotaura ndo zvaanenge achitoreya ipo paya. That's what he is. Chamisa personality yake ndingangoti yaive yakafanana ne ndakukombea nemunhu ari unrelated kupolitics. Yaive yakafanana neya let's say Leonard Dembo. Leonard Dembo aingokuudza zvazviri, kana usingadi that's your own problem, kana uchida. But Chamisa ane sort of reasoning capacity yekuti zvaari kutaura izvozvo vanhu vanozviaccept, vanhu havagumbuke nazvo. Chamisa akakuti ibhapa enda unogara uko, munhu haambooni senge atukwa, anototi zvishuwa Chamisa ataura. Ndo power rina Chamisa iroro. But Bita akati sumuka apa unogara uko, ndomubvunza kuti who are you? Antiona. Pakashata. Saka it's something that ane power rakaipa, ane power rekuzvarwa naro. Power rake ndaitaura nasisi vake vanogara munomu, ndichiti iwe ko simba iri rinobva papi? Hazvisi zvinhu zvandiri kungotaura from my head. Akanditi iwe hanzvadzi simba remukomana uyu rakabvira tiri vadiki. Tiri vadiki chaiwo kwete zviya zvekuti kana kuti zvekuudzwa. Hanza haana kutanga nhasi Chamisa, aiti nyange kuchikoro chaiko aiti akataura so maticha aita zvekutombomuunganira kana kuti zvekunzwa kuti ari kuti chii. Saka it's not something that is just natural. Andiona ane mapowers iye haasingatombozii kuti anoextenda kusvika papi, zvekuti akastrecha mapowers ake. That's why achiinda kuchechi, because dai ari munhu asingaendi kuchechi angadai akanoawedzera kwaana sekurutazvo. But Chamisa doesn't do that. Andiona. Saka ndo mamiriro azvakaita. Saka munhu ukada kukombita naChamisa unodona. Saka Bita akada kukombita naChamisa, as good way as he is, Bita is very good. But munhu waakada kukombita naye manje haaiti. Zvakafanana nekuti iwe unoda panguva yairwa naMike Tyson, iwe unenge uchirova vanhu kumombe, tokuziya unogona kurwa, but unochallenge Mike Tyson, haiperi mushe nyaya yacho. Handiona. Pane pakashata. Ndo zvakafanana neizvo. Saka Biti tinongomuti akasenza, akabata rwendo. We still need him, but kana adzoka hatidi kuti we don't need him as a leader. We need him as an advisor. Kwese kwaari, we always seek advice kuna Biti because he's so intelligent, he's so well aware of what's happening around the world, and anogona kubatsira kana paine organization iri kufomewa. Is one of us. Munhu anorasika, kungoti bedza hauchengeti kai mbuka dzinoruma mbudzi dzevanhu. Saka